Kambo ndakatora paubhama yakanzi Pfuti yerudo. Kambo kachinzi Mude zvakadaro. Mukoma Joseph Garakara. Koma no Mbama Express ndo wanenge wakawatsigi. Pano kuda zona muglenora muzviri seiko mukoma Joseph. Album rakatakura 6 tracks. Album rinonzi Pfuti yerudo. Kambo kanonzi Mude zvakadaro. Anzi ndakamunongedzera Pfuti yerudo. Kaime When did I get more fun? My latest chat. Chimwe chikomana chitsotsa zvakare debut album Lucky Kumene and the Power Express. Wakabura album ichacha rinonzi Porongi. Ndatora kamba kanzi Tomotsa Dewa. Andi Mwari wakati zvawo anoda kuti pakuti tiradzidzi ndio biko muimbi watingamutsa. Ngava chane mindo zikanzai watomutsa Dewa chikomana Lucky Kumene Power Express.
Furrow. Dewa kubva paalbum Porongi Chikomana Lucky Kumene and the Power Express Zikafamba mushe mazondo anoteera iwaya pamberi pababa ndinogona kunge ndinaye live pamhepo otodinika ndozvatonoita mafaro chete promotions kunzira vana veZimbabwe vaimba Zimbabwe kusumudza the upcoming artist kubva panyika yedu yeZimbabwe wari kuti bata ndikanga kuchingamidzai pachirongwa vari vakatitira nyasha vakatiti mutse muimbi tomutsa upiko tomutsa Dewa svina mombe randa remvura after the other, one of the other, my blended actually my latest releases, Mokoma Diva Mafunga, Mriseiko Mkoma Wangu, Wakaburabu Hamaitcha inonzi ndatenda tapinda, Kutora kamba konzi ndisire imwe amuchaine, Atueta seko zili pahuchi pasana nyoche. New release. Zamuna